Makadii. Anyways, dambotaura wakanyaya kadiki without wasting no time. Nyaya yacho is about Saintfloew akati zviri kunzi akati ari kuda $5,000 for a collabo. Hey brother, I'm with you, man. Put value on your work, because wakada kudaidzira $30 $50, at the ending of the day, in a year or 6 months or 2 years from now, same one year vanenge vachikudhisa vachikutaura kuti kuda mari yakawandisa zvakazoti vanenge vakutaura kuti uri rombe, music haibhadhari. Saka taura mari yaunoda. Takazviita izvo reggae music. Sometimes ndairizira mahara. Chiti ndikuitira shamwari. Chiridzira mabhawa isusu. Vanhu vachiita mari kubhawa. Chiti no, zvinasa zvapika, but munhu akutoita business rake zvichitofaya. At the ending of the day, Minox here, you're not business minded, zvakazoti. Saintfloew ndouri kupisa, ramba uri ipapo, ramba wakajanya ipapo. Kana wati kuda 5,000 ndo mari yako, kana munhu asina, look the other way. There's room for negotiation. Maybe akazoti ndine 3,000, unokuzongoti hawo at least wambotry ndombotora waka 3,000 kakwe toita collabo. But kana waseta price yako, satauro nevanhu kunzi mari yako yakawandisa kana kuti chichi. Kuna vamwe vanhu vanoisa pa social media baba, vari kuita ngo vari kusapota, but vanenge vachitoti anopengeri munhu ende ari kutaura mari yakawanda. Munhu akatanga kurira mai manje, ndokurira kwacho iko kutopisa panawo. Vazvinzwa Saintfloew, takaona vazhinji vachiita makolabo nemamwe maartist, but zvatakazoona muupenyu, unotonyatsoshaya kuti vanhu vacho vakaita makolabo vacho, did they contribute anything? No. You know what I mean? Saite collabo yekuti unongonodya sadza kamari yobva yapera. Aiwa zviite. Wesa peturu odya sadza mari yobva yapera. Ndouri kupisa. Kuna America kune vamwe vanhu vanochaja pe word. Collabo imomo pe word, not kuti akaimba 20-30 words, 1,000 a word, 2,000 a word. Zviri kwauri kana uchida collabo yacho, zviri kwauri. Vamwe vanochaja ma100,000 ndo international yacho. Mfanawo unongoramba uchingotsikirirwa nevanhu uchinzi tiri maghetto youth. Aiwa, hakuna chighetto youth. Hapana munhu anoda kugara mughetto. Mfanawo akaita foma collabo wane 20,000 yako, wakutonotenga kastendi kako Saintfloew, wakutotanga kutovaka. Simple and straightforward. The main thing is you just have to have the good management. Management yako should be guiding you. Usatombotaura nevanhu. Management yako ngaitaure nevanhu, yonyarara. Kana munhu achida kutaura newe unomutaura na manager wangu kana na PR wangu, personal representative. Ntaura naye. Because wakada kutaura iwe unopedza kuita zvichifesi. Takaita zvichifesi izvi zvakashaya basa. Mafesi yawo futi ndanotanga kukuseka futi. Wakaita musong inonzi yakadhakwa. Wazvinzwisisa? Saka vamwe vanhu vese vari kungotaura kuti zvinobuda here izvi kuti Saintfloew ari kuda 5 gida.
per collab. There's no Buddha. Value yourself as an artist. We have a lot of Jamaican artists that they're broke. I'm not gonna send. I'm not gonna query. But one of my hits, because Oscar value, they were doing everything for fun. Those are the we're doing things for fun, expecting to get money. Inini personally. When those are inini personally. That is really good music for fun. But at the same time, Kuda marry. Second, we don't contradict it. Oh, it's a hobby. But why do you want to get paid on your hobby? No. Munantamba bora jai, it starts as a hobby. Akazoenda udanamus kukebs kwa islanders anenge kuda mari. Kana nchiridzira pamba, it's a hobby. But ndakaridzira night club, ndakaridzira hall, ndakaridzira stadium, ndikuda mari. I need to get paid. So you get paid. Saintfloew, it's time for you to get paid. It's time for you to shine. Kana promoter achida kupromota wakataura mari yako iyoyo ndiyoyo. Kana pane room for negotiation, negotiate. But don't get involved. Inini as a munhu akapinda munyaya idzika, iwewe don't get involved. Let your manager get involved. Wapedzera na manager. Vakatadza kuwirirana na manager, you are not part of it. All the blame goes on the manager. Because wakada kutaura nemageto youths, noswera uchiita zvawaita kana 6 months ago, uchinwa free seat nemapoti uri pastudio, wagara padombo. Ufanira kunge wagara mota kana wagara muofisi pachair sofa, wakamirira kuti time yako ipinde, wakabhuka ma-hours ako 3 hours yako mustudio, kupinda mustudio mako. Since wataura kuti uri kuda 5,000, now you have to leave it. Producer akati ndikuda 500, you pay. That's how it works. It's not supposed to be one-sided. Because artists wobwe ku Zimbabwe, like watakurekodwa mahara vamwe vacho, and sometimes my songs avanoita mahits akarekodwa mahara, especially ku Zimdancehall neku hip hop, because vanenge vachiita zvechiface. So now even ari mufesi wako, give them something, $30, $20, whatever you agree on. If it's a high profile producer, akada 400, pay them, don't negotiate. Own your masters, register them, because in 2-3 years time unenge wakutodya maroyalties ako. Vanhu vakaisa music yako pa YouTube, you get paid because inenge ne copyright. Learn to artists of Zimbabwe, learn to register your music. iTunes, my platforms akawanda stereke ku register music. And vanobva copyright music iyo hautaure nemunhu. You don't need kurova munhu necopyright because munhu aisa song yako. Akaisa song advert inenge chiuya kwauri, mari advert inenge chiuya kwauri. But I'm happy for you that you put some value on your art. It's not hard to say for me because I've been through it. But usanyanyoterera vamwe vanhu, there's some people they act like vanenge vachikuda chichichi vachida kukunzwa. Because even wakamutaura kuti $100 pamwe munhu iye wakataurira iye
anenge asitorina $100 yacho kuti uite naye collabo. Saka sometimes vamwe vanhu vanenge vada kungokunzwa kuti takakura tese kuchitungwiza, takakura tese kuchiwife-reads. Aiwa, hazvisirizo. Zvinhu zvachinja shamwani. But anyways, good luck, with your style.